wena uramanga timtakati ndotinyanga unofa angucherimanga urataura zvopenga indava urizanga chimbompengo napiye fongekanga wasinga watosinga eubuka mtakati nekuda kwatasinga usatwaona ondo Ukraine neRussia Iran neIraki Boko Haram ndokunyika mzamu kutora zvokapi kutekateka mazamu uchatsondida uchida usingade kungezana chatondipa mazinizini wayo pamberi pevanhu nhasi ndakuratidza chimboko chidhipasi chanorara kwamupfoko uchona hora uchona zviboko pandakugarisa ndobva ndarwera huko makombo iwayo ndobva ndamaita maoko utadzota unenge uchidhota nhoko kubva nhasi unenge uchita wetidenge koko ndobisa sadza ndobva ndakupa makoko chindikati uchaziva achidiwe ndotisapisa yonini pamwe chete nenduwe ndini ndochanyama asi handidyiwe ndokushesa hope kungedzanwa pemabuwe wasinga watosinga eubuka mtakati nekuda kwatasinga usatwaona ondo Ukraine neRussia Iran neIraki Boko Haram ndokunyika mzamu kutora zvokapi kutekateka mazamu uchatsondida uchida usingade kungezana chatondipa mazinizini wayo pamberi pevanhu uchida usingade vaifosizhi mtakati chida ndokupinza muresi chida usingade ndakapinda kare saka ndingabude wena uramanga timtakati ndotinyanga unofa angucherimanga urataura zvopenga indava urizanga chimbompengo napiye fongekanga wasinga watosinga eubuka mtakati nekuda kwatasinga usatwaona ondo Ukraine neRussia Iran neIraki Boko Haram ndokunyika mzamu kutora zvokapi kutekateka mazamu uchatsondida uchida usingade kungezana